Kune nyara dzose Saturday. So isusu tikunovasiya todzoka tozoinda kunoswera navo setimu miti yedu handiti. Saka setimu tese takaranga Washington ari kusvika mangwana tobatana tose toinda kubva kwana Baba Ruva tonotandira navo. Saka iso ndei Baba Ruva handiti. Turikufara nebasa ratiri kuita. Ndofunga muri kuona muraro mashamari yenzi tinokutendai nyika dzakapoteredza vari muno nekunze tinokutendai. Basa redu ndofunga muri kungoriona ende rinonakidza nekuti hapana ari kuchema. Apa tine urombo hwekuti tiri kuinda kumanyaradzo aBaba Ruva. Tichamboendawo tinonyaradzana navo seumwe wedu atinoshanda naye. Saka ni nhasi tiri kutovaperekedza izvezvi kutopedza takutoda kutogesa pamwe endeinodzoka.